vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages tichingoti mangwanani kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Zvakangoma hazvo veduwe. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mai mufundisi. Message yavakanditumidzira yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndigere muno munyika medu muZim nemurume wangu. Saka murume wangu is a pastor, I am a pastor as well. Nemurume wangu we have been married for over 15 years. Uye zvekare we have our own church in our community and we have been serving God faithfully for years. I have been standing by my husband. Murume wangu uyu mukoma, like we built a ministry together, and vanhu vazhinji vanoti kana vakatitarisa they see that these people vane kutenda uye zvekare vane integrity and we are totally devoted to God. But nekuda kweizvo zvakazoitika mukoma, ndiri kunzwa sekunge I just fell into the trap of the devil. Like ndiri kunzwa sekunge ndiri mugomba, a very dark pit, and handitombozivi kuti what am I supposed to do, because each and every day I have to remind myself that this what I am doing, it is nothing but sin. Saka zvinhu mukoma zvakazochinja. Kumashure kwese uko zvinhu zvainge zviri right, but panguva yelockdown zvinhu ndo pazvakabva zvazochinja. So the world is shut down uye zvekare machurch we were forced to close, and vanhu vekuchechi kwedu vainge vasingachatendedzwi kuti vange vachiita mabible study, meetings. We were not allowed to meet in person. Financially mukoma, handidi kukunyeperai, the moment that we closed the church doors ndo patakabva taona kuti zvinhu zvainge zvakaoma. Apa tainge tiine mabills atainge tichida kubhadhara. Apa that church building still we had to pay rent even though tainge tisingaishandise that building at that time. So it was really struggling. Like offerings ataiziva kuti each and every Sunday kana vanhu vakabvisa offering, then at least we will take a portion and then we will pay for the monthly rentals. And at that time vanhu vainge vasingakwanisi futi kubhadhara chegumi, zvainge zvakaomera munhu wose. So whatever that used to sustain us, it totally dried up. Murume wangu he got so desperate mukoma. Akati aita desperate kudaro ndo paakabva azongotanga kungoona mamwe mavideos umwe murume uyo anobva kuNigeria, a pastor as well. Like akabva azova that obsessed naye pastor iyeye wekuNigeria. Aingoti each and every time anenge akangobata foni yake ari paFacebook achingonditi uyai muone. So mazuva ekutanga ndaenda paipe ndichinotarirawo ndichiona kuti yazvishuwa pastor ivavo vekuNigeria vainge vachiita zvishamiso vachinamatira vanhu uye vanhu vachitonyora mucomment section kuti instantly I have received my miracle. Saka murume wangu ndozva ainge achida kuti ange achiimitate izvozvo. Mukoma ndakamboti zvimwe kuda he was just trying to push the congregation. Uye zvekare I thought kuti this was his way of keeping the ministry alive, and akabva azondudza kuti he wanted to be exactly like that man. And this man was making a lot of money online. This is what my husband told me. Akabva anditi vanhu vanogona kupa zviprofita uye zvekare nekuita mamiracles pamafoni ndo vanhu vachaita mari panguva inoyi yeCovid-19. Ndakangoti zvimwe kuda maybe munhu ainge achingotaura zvake. He then told me kuti ainge akasangana neumwe murume uyu ainge ari ng'anga. Even paakaburitsa vara rekuti ng'anga, mukoma I could not even believe that my husband who is a pastor now ainge ava kutaura nyaya dzekuti ng'anga. Mukoma nashi akabva azondiudza kuti ng'anga iyi yekuZambia yainge iine masimba. Saka ng'anga iyi yainge ichida kuti inge ichizomubatsira yobva yazomupa chipo. Saka hanzi chipo ichi ndo chainge chichazokonzeresa kuti ange achizokwanisa kuona zvose zvinozoitika in the future kana akatarisana nemunhu uye zvekare nekuzopa chiprofita munhu uya and the person will believe it without even questioning. Ndakabva ndati ameno. Akabva ati this was a way to attract followers. Akabva anditi mudzimai wangu, kana tikagara taita mafollowers mazhinji ziva kuti mafollowers awa anenge achiuya nemari, havangouyi chete, vanouyawo nemahandbag avo anenge akazara nemari uye zvekare varume vanouya nemawallets avo anenge akazara nemari. Ndikabva ndati it is fine. Zvino chipo chacho mukoma, chipo chacho wainge uri musoro wegora. Saka takabva tazoudzwa kuti hanzi sezvo iwo makora zvaanoita ndezvekuti ndiwo anotanga kuona kana kuri kunzi kana paine
mhuka iyo inenge yafa yoga kana kuti yaurawa musango, iwo makora ndo anotanga kusvika. Uye zvekare hanzi makora anotoroteswa kuti mangwana kana ukabhururuka wakadai uchanowana nyama. Saka hanzi semaroteserwo anoitwa makunguo, iye murume wangu ndokuzoroteswawo nekuoneswa izvo zvichazoitika in the future, ndo zvinenge zvozoitika pamurume wangu. At first I could not even believe what I was hearing. Ndikatoti idzi ndo dzinonzi nhema manje. Murume uyu angofunga zvake kutambisa mari, achipa mari yedu, the money that we so desperately need. How could a man of God even consider such a thing? That is what I started asking myself. But ndakatarisa murume wangu ndikabva ndaona kuti there was no more changing his mind. This man, he had totally made up his mind, and he believed kuti tinge tichikwanisa kuramba tichingorana our church business to keep our ministry alive and to provide for our family. Iye ainge achifanira kuti ange achizotanga kuita zvinhu izvozvo zvekuprofita achishandisa musoro wemakora. Zvadaro mukomanashi murume wangu akabva azoenda kuzambia. Akati abva kuzambia kuya ndopa akabva azouya akabata misoro yacho yemakora, akabva azondirakidza. Paakandirakidza mukoma, I was totally horrified. Akabva azondiudza kuti n'anga yacho yekuzambia yainge yakatoita mhiko dzacho zvose zvikatoitwa, and we had to keep it hidden in our home. Misoro iyi yemakora inogara yakaputirwa pazvimicheka zvewhite. Anozoti paya kana ava kuda kutanga kuprofita ndo paanobva azotora musoro uya wemakora obva azoubata kana kuti obva azouisa muhomwe make. So since that time mukoma, kubva apo murume wangu paakatanga kupefoma mafake prophecies ake achishandisa misoro yemakora, ndakabva ndatoona kutoti kana maonero acho aanoita kumasowe vanoti kunhonga tsono, zveshuwa murume wangu anoita kudzinhonga tsono. Anoti kana achitaura nyatsokuona kuti he is like speaking with divine authority. Uye zvekare, he reveals a lot of secrets about people's lives. The more that I see him using it, ndo pandinyasokuona kuti a lot of people, they are now drawn to him. Kana iri se online following yake iri kukura, it is grown rapidly, and mari, the nice thing about it is that mari iri kupinda. It is as if tine kumwe kwatakangovhurira so kuti mari inge ichingoflowa ichiuya muhupenyu hwedu. We are very wealthy right now. Tiri kuita mari ine mumvuri. Kana kuri sekuchechi, murume wangu anotogara achitoparidza iye achiti handina basa nemafree will offerings enyu, nekuti mwari wangu wandinonamata anokwanisa kundipa mafree, nekuti mwari wangu uyo wandinonamata chose chandinenge ndichida kana kuri kunzi ndikamukumbira, God is going to be faithful enough to give me whatever that I want. But vanhu chavasingazivi ndechekuti uyu murume wangu iye kana achiti mwari anenge asingamborevi mwari avo vatinoziva, but anenge achitoreva misoro yake iyoyi yemagora. So zvose izvi pazvainge zvichiitika tichibata mari, ndakangozviudza kuti as long as tiri kuita mari zvisina maeffects, it is okay, because zvimwe zviprofita zvacho zvaainge achipa vanhu zvaitoratidza kuti zvaitomake sense, vanhu vachitobatsirikana. Saka ndakabva ndatoti maybe that is his own way of helping people. But mukoma, pane zvakazoitika, something strange that happened. Zvakatanga kuitika zvinhu izvi, this is about 6 months ago. Saka tine mwana wedu mudiki uyo wandichati Tendai uyo akabva atanga kurwara zvekuti taisha kuziva kuti kumwana uyo ari kumborwariswa nei. Kudzamara mwana ava kuchitanga manje kubuda masiriri. Mwana uyu mukoma anobuda masiriri ekuti anokwanisa kutozadza kana bucket. No matter what we tried to do, masiriri awa anongoramba achingoberera achingobuda non-stop. Kudzamara mwana tazoona kuti this is too much, because mwana ainge ava kuita dehydration, obva atanga kutsemuka muromo, uye zvekare achiti kana pahuro pake ainge ava kunzwa sekunge panenge paine maronda because of dehydration. Patakaona kuti mwana zvino ainge ava too much dehydrated, ndo patakabva tazoenda mwana naye kumadoctors. Takati taenda naye kumadoctors paya, kana ivo madoctors vakatotadza kutoziva kuti
kuchiko chainge chichimbokonzeresa kuti iwo maserere acho ange achingoramba achibuda kudaro. Mukoma mwana wangu akaiswa padrip until vazoti this might even damage him, ndokubva azobviswa padrip. It was as if mwana wangu he was under some kind of a curse. Tikati zvimwe kuda zvichapera saka takabva taona kuti mwana kuti tirambe tichienda naye kuchechi hazviiti. So zvatainge tava kuita at that time mwana patainge tichiri kugara naye taimusiya aina maid uyu akatomboita nguva asingakwanisi kuenda nesu kuchechi. Then patakaona kuti it was really serious, mwana uyu aingoramba achingorwara achingoburitsa maserere kudaro, ndo pandakabva ndazotaura nevamwe sisi vangu. Saka sisi vangu ava vagere kuma new resettlements, so ndiko kwatakabva tazomuendesa because takataura nemurume tikabva tati kana kuri kunzi tikaenda naye like kwedu chaiko kwandinobva inini ndonomusiyira amai vangu zvinokwanisa kuzoti netsei, nekuti vanhu vanobva vati kumwana uyu chiko chiri kumboitika paari. So takabva taona kuti uko kugere sisi vangu kwakaita kumaplots zviri nani, ende takabva tavakumbira kuti mwana uyu haafanira kuti ange achizofamba anofanira kungogara ari pamba because tinotya kuti vanhu vanozotanga kubvunzana kuti why is it mwana uyu wevafundisi the way that he is sick. Vabereki vake vanonzi vane mari variko kutauni but mwana wavo vakasarudza kuti vange vachimusiya kunoko kumaruzevha. Ndiyo confession yangu iyi mukoma, todawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Vidare ndo narration yemessage iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu hanzi kuprofita nemisoro yemakora. Zvakangoma hazvo vedu. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So ini ni mukoma, ndiri murume, ndine makore 32 years ekuberekwa. Ndikudawo kukuudzaiwo my own painful story and it has given me so much trauma in my life zvekuti kunyange ndikadanana nemukadzi unyazokuona kuti mukadzi uyu anotondida nemwoyo wake wose, but somehow ndinozongogumisidzira ndarambana naye ndava kutoluza my feelings over that person. So zvakaitika mukoma ndezvekuti amai vangu vakazotora vamwe sekuru, saka sekuru ava takazotanga kugara nawo. So amai vangu vainge vari muno vaingoita zvekufamba vachitengesa uye zvekare vaenda kunohodha kuBotswana then nekuno kuSouth Africa. So taingogara tiina sekuru, saka sekuru ava mukoma I was the one who was sharing the same bed navo sekuru ava. Saka sekuru vakabva vazotanga kundidzidzisa izvo zvekurara nemunhurume zvavaita vakatanga vachinditi ndinge ndichibata sikarudzi yavo kudzamara vaona kuti ndainge ndajairira, vakabva vazotanga kuti ndinge ndichizodza vaseline pasikarudzi yavo uye zvekare nekusimtu uko vakabva vachizotanga kundiita. Vakandiita for a very long time kuzonosvika sekuru vachizonoshayika, but pandakada kuudza amai it was as if mama vaita sekunge vainyumwa because ndakati vadzoka vachibva kuBotswana kunohodha ndikati mama ndine nyaya yandiri kuda kukuudzai, pane zviri kuitwa nasekuru. Vakabva vatanga kupopota, vakapopota zvisingaiti zvekuti ndakabva ndatopera mate mukanwa. Ivo amai vakangoti kwandiri nyarara, wazvinzwa? Ndati nyarara, handidi kunzwa tunyaya twako, yet I had not even said anything. Sekuru ava vakabva vazoenda kumusha. Vasvika kumusha kuya pane dzimwe nyaya dzavakanzi vakasvika vakanokoromora ikoko ndokubva vazokomita suicide. Vakangoita zvekuzvisungirira vari mumba because vainge vachitsvakwa nemurume wemukadzi uyo wacho wavainge vachinzi vainge vakapindira, vakabva vanomubata chibharo, so vakabva vashayika. So dai kwanga kuri kunzi sekuru dai vanga vachiri vapenyu, chandaingoda iclosure kubva kwavari kuti vangondiudzawo kuti zvose izvo zvavakandiita vakazviitirei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu avo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu hanzi ndine trauma isingaiti, hanzi ndine trauma yakanyanyisa, asi ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So
hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauya panapa mukoma ndiine confession yangu yandiinayo. Ndiri mukadzi, ndine makore 35 years kuberekwa. Ndoda kureururawo kuti mushure mekunge ndaremerwa nesango ndiri muno muSouth Africa, ndakabva ndazoona kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichingoitawo zvekuromba. Ndokubva ndazoitawo zvekuromba. Ndakaromba mukoma nacho, saka ndine chicrossback icho chandakapiwa. Chicrossback ichi mukoma ndo munogara used sanitary pad iro randinenge ndakashandisa the previous night. Hameno kuti kamuka vani, but kamuka aka kanoita mwedzi wose kachidya ropa rangu riya rekumaperiods. So by the time that I go on my periods again, last day ndo pandinofanira kuti ndinge ndichizotora pedi riya ndobva ndazorivharira mukabhegi ikako. Kanonhuhwa zvisingaiti, zvekuti kana kukauya boyfriend for a sleep over, mukoma ndinospraya, ndichaspraya zvekare maair freshener because iko kanenge kangori pasi pemubhedha. So ndinowanzo kuona mari makuseni paipai pandinomuka. Sometimes inenge yakangogadzikwa like really close to the bed kana kuti pasi pepillow. Each and every morning ndinowana mari, but mari iyi kazhinji inongouya ari ma5 kana kuti ma300 rands, haisati yakambodarika pa500 rands. Saka ndiyo confession yangu iyi. Ndakarombeswawo nevamwe doctor, but not madoctors emuzvipatara, like even madoctors like n'anga dzemunomu idzo dzinozviti madoctors. Saka ndakangoendawo mushure mekunge ndaona pamwe painge pakanyorwa kunzi Dr. Ningi, ndikabva ndaenda kuya ndikabva ndataura izvo zvandainge ndichida, ndikabva ndatorombesewa. Ndakanzi chinhu chacho ichocho chimuka chacho chinenge chichingodya ropa rangu rekumaperiods. Ndiyo confession yangu. Please ndipostereiwo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma azvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi nhamo ndo yakakonzeresa kuti ndige ndichizosvika pakuita izvo zvandakaita.